Lawrence Mukonza. Mishek Chipati. Mishek Nokuro Gereka Kata. No manga, Shika. Kamsuri Mama. Kamsuri there. Dawyo ni now. Now the joy in bill. Item 9. Item 18. Case number 137. Case number 150 of 26. Here now, land dispute. Village match party. In now, Yakamangaro, na Mishek Chipati. Achimangara Robert Chikuko. Kana wimwecheteyo yakamangaro na Lawrence Mukonza achimangarira Mishek Chipatiko pamwe chete na Robert Chikuko. Jona uyendoya nemudai. Ndichakumbirawo Mishek na Lawrence musimudze maoko erudyi motedzera zvandakutaura mashure. Makagara zve pandichati Mishek Chipatiko Lawrence wotaura zita rako. Ini Mishek Chipatiko Lawrence Mukonza. Tinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Kutendese maoko pasi. Ndoya kuna Robert Chikukwa. Kumbira musimudze ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Ini Robert Chikukwa. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri. Ndochiva kuna Mishek Chipatiko. Ndokutanga neva ndokumbira kuti uziviso dare muchidimbu zvasakisa kuti ungoti mangarira Robert Chikuku. Wakagara pasi izwi rakasimukira. Pamusoro pedare. Nini nyaya yandakamhangara ndeyekuti munda wangu wakatengeswa naRobert Chikuku. Unova munda wandanga ndakapa mvumo yekurima zvavo pavanenge vakwanisa. Saka ndakatozoona pakutogara vanhu. Senzvimbo yandisinganyanyofambira nesaidhi rachiro ndakatozoona pakutogara vanhu. Saka ndonyaya yandinayo ndauya kuzonga. Inzvimbo yakakura sei? In about 1,500 square meters. 1,500 square meters. Ndodzamamakapa Robert Chikuku. Ndanga ndakangoti vanopota vachingorima apo nepapo ndisina kuvati ndeyavo nzvimbo iyo. Mama vakavapa gore ripi? Zvikore handichanyatsorangarira. Hatina kunge takaita zvekunyorerana asi kungoti takangovabvumidza kurima chete. Zvikore handichanyatsorangarira. Robert Chikuku. Hanzi ndakakupai asi havachaziva gore. Mishek Chipatiko ndodzoka zvekwauri. Ukama hwako naRobert Chikuku hwakamira sei? Ukama hwangu naRobert Chikuku ndezvekuti pari kugara Robert Chikuku inzvimbo yatanga vabereki vangu vachiri vapenyu. Nzvimbo yatakatengesera munhu ainzi Mapungwani. Ainzi Mapungwani. Mapungwani. Saka nzvimbo iyi pane nzvimbo yaMapungwani, kozoya pasaidi pacho pane nzvimbo yatanga takatengesera vaMukonza. Saka zvadaro vaMukonza vakazoti nzvimbo yamandipa iyi ndawana imwe yakatambanuka iyi yaita diki. Saka chindidzorera deposit vanga vabhadhara deposit. Chindidzorera deposit yangu yandakakupai.
Saka inini mazuva iwayo ndanga ndisina mari ndobva ndavati inini nezvinhu handina mari. Saka vakazowana nzvimbo yakatambanuka yevamukonza ndobva vaenda vamapungwa ndati Musheki Chipatiko tsanangurira dare kuti ukama hwako naRobert hwakamira sei. Robert mugari wemusha Machipatiko here? Iwewe uri mugari wemusha Machipatiko here? Nzvimbo yatitora nezvayo iyi yakauya sei mumaoko ako iwewe? Pagere Robert pakauya mumaoko ake sei? Alright. Nzvimbo yatikutora nezvayo iyi inini nzvimbo yatakasiyirwa nevabereki. Musha watakasiyirwa nevabereki. Kana kuti watakasiyirwa muri wangani ipapo? Wamakasiyirwa iwewe nani? Nzvimbo yatakasiyirwa nevabereki. Saka nzvimbo yatakasiyirwa muri vangani? Iwe uri wani ipapo? Inini ndina hanzvadzi yangu inogarawo yatakapawo pekugara ipapo mushema. Ndo nzvimbo yawamhangarira iyi yamakasiyirwa nevabereki kana kuti yamunogara mumusha? Iyo yatakasiyirwa nevabereki iyoyo ndo imwe yenzvimbo dzacho. Ko Robert azouya sei Machipatiko? Ndo pana ndikuedza kutsanangura. Tsanangura andatokubvunza. Ndo pana ndikuedza kutsanangura kuti nzvimbo iyi tanga takaitengesera ainzi Mapungwani. Saka Mapungwani ndiye akazosiya apo panzvimbo pavo Mapungwani vacho. Inini handina kumboudzwa kuti zvakamira sei. Vakangosiyirana ndokubva Mapungwani aenda kumapurazi mazuva emapurazi aya akabva aenda kuBangeti. Ndobva asiya vari panzvimbo. Havana chavakataura neni panyaya iyi. Ndakatozongoona vakugara panzvimbo vachishandisa nzvimbo yavo neandi kutaura yamukonza watanga tatengesera zvakare padhuze navo. Ndo mamiriro akaita ukama hwangu navo. Saka iwe kuuya kwakaita Robert mumusha Machipatiko iwe hautozivi? Handina chandakaudzwa, ndakazongoona vakugara vanhu. Robert Chikukwa, tsanangurai dare maererano nenhau yamuri kupomerwa kunzi makatora nzvimbo yanga yakatengeserwa Wamukonza. Vanhu vaMukonza vacho vari kuti mamune nzvimbo yenyu yamakanga muinayo, ndokubva vazokupai imwe nzvimbo yavakakuti murime. Ndiri kupindura panyaya iyoyo. Inini mazire ndinoita nzvimbo yandakasiyirwa naMapungwani yanga yakaiswa fenzi, ndiye ndakasvika ndikangoshandisa iyoyo. Nzvimbo dzimwe dziri kutaurwa idzi handidzizivi, nokuti dai vanga ndakaudzwa nguva yacho iyoyo kuti wapinda pademarcation isiri yako, ndaidai zvakaitika. Iye zvinezvi ndine 17 years ndiripo ipapo panzvimbo pacho. Zvokuti kurima kwavari kutaura kuti vakandipa nzvimbo yekurima hatina kumbogara tataurirana, because inini ndakasvika ndikatora pendainga ndapiwa naVaMapungwani kuti apa ndopaunobvumira, because papatori fenzi. Nanhasi zvinhu zvipisi zvenhu zvemapoles acho zviripo yakangozovhandalidzwa zvayo fenzi nevanhu, asi inini ndaiziva pendairima. Nanhasi ndopendiri kugara pachimba. Sokutaurwa kwezvakaitwa demarcation iyoyo ndiyo ndoziva. Izvi zviri kutaurwa izvi handizvizivi, zvokuti takambotaurana navo kuti rima yangu. At one time rimwe gore vamwe vanhu vakatouya vachitondikumbira kuti tiri kuda kuti tirime, vakarima ipapo. Ivo dai papa pari pavo vaizoti uyo wakupa sei vamwe vanhu kuti varime apa nzvimbo yavo. Hazvina kuitika izvozvo. Ndini ndaiziva kuti ndiye ndine simba nepiece of land. Vanhu ndaitovapa, ndofunga pakauya vanhu 2 vaitokumbira kuti hatoda kurimawo. Imi nzvimbo yamakasiyirwa naMapungwani yakakura zvakadini? Handikwanisi kunga ndaijaja kuti yakakura zvakadini, because handina kumbomesha, asi ini ndinoziva paigumira because yanga ingori nefenzi. Hamugona kutsanangura dare kuti ringareba mamita zakati nemamita zakati? Approximately ndingangoti width inogona kuita ma40 kana 50, then
kuenda mberi uku inogonawo kuita kana kuti magiraundi kana kuti maviri ebhora kana kuti giraundi nechipo sekuona kwangu because I'm not sure about 200 meters 150 to 200 meters by 50 Michel zvanzi hatina patakambotaurirana nawe kunzi remap varamba mashoko enyu imi mune muchapuperwa munayo kuti ndakavapa tikataura zvakadii kana mungava nemawitness ekuti ndakambogara navo pasi ndichizovatendedza kuti vashandise nzvimbo yamaya muchimhangara mudare ndoya mati 1500 square meters angava mameters mangani kai imi mameters ndiwitnene mameters mangani 50 meters by 30 meters ndo yamuri kuti ndo area ine dispute ndo area ndakamhangarira ava inini kumwe kwese kwavaya nako kwamuna dambudziko nako kumwe kwese uku kwavaya nako ndiko kwandiri kuti vakatora nenzvimbo isiri yavo asi inini pavakazopanana hapana handina kuupdatewa kuti zvakamira sei kana kuti ndakangoti pamwe vari kuzivana mugani aiwa ndanzwa muchiti imi makazovapa kuti vange vachirima ndopandiri kuti tsanangurirai dare zvinonzwika zvinobatika nekuti vari kuramba mashoko ekuti makavapa pekuti vagorima vari kuti havana chakambokurukudzana nemi vanoziva kuti nzvimbo yacho yakanga yakafeka kana vari kuramba zvavo asi inini zvandoziva ndezvekuti patakapawo kutanga niwandi kutaura kuti mukonza kuti inini ndaitotumwa nevabereki vangu ndinotoziva migani yacho saka pavakazopanana ivo hamene kuti vakaudzana kuti saka zvakwa ivo ndivo vanoziva zvavakaudzana kana kuti vakangoudzana kuti pesa apa pamwe munhu akangomira uko zvakakati pesa apa ndipapo vasina kutaura kuti nzvimbo idzi dzakamira sei apa ndodati mujengesere dai ndeparambwa panze hatina patakakurukudzana nemi nekuti imi mati mune pamakazovapa muchiti varimi ivo ndobva vataiwa nzvimbo indakaipiwa yakatofenzwa yese aiwa hapana fenzi naiwe misheki nyaya dzakambosvika kuna sabhuku yenyerezi kuna sabhuku masabhuku akachinjana pakati apapa asi uyo aripo uyu ndakamusvitsa nyaya yacho akaigarira pasi semunhu asiri kunzwa zvakanaka mazuva anaya havana kunge vazotora action nezvayo sokutoti ipapa pandanga ndatovaudza kuti kune dare saka vakatiwa handisi kukwanisa vangadai vachitorima izvezvi chipatiko ari kupi sabhuku ndiwo andikureva kuti ari kupi ari kumba kwake ndakatinzwe kuna mukonza konza tsanangurai dare chasakisa mumhanga reRobert naMishek chasaka kuti mhangari kudare chekuti baba vangu vakatenga stand kuna Mishek chipatiko 1996 stand yakakura zvakadii chichiboingoda kuti 1000 square meters 1000 square meters topa zvadii saka baba vazoona kuti panzvimbo apa padiki nemhuri yangu kubva taona Mishek chipatiko chichindowedzerawo kuti peace yekuti kwanisa kugara nemhuri yangu zvikanzi naMishek chipatiko ndingatokudzoserai mari yenyu handikwanisi kuwedzera ichi imwe nzvimbo saka patagarapo isusu kusvika 1999 makatombopagara patosiya cabin pava necabin kusvika 1999 saka baba vazofuwa musha kwachirodza nanasekuru ndokwatakazonogara isusu saka kubva ipapo 1999 kusvika ezvinezvi panzvimbo ivapa pasina kuvakwa pasina kuitwa pakazovakwa maimanje pane 4 months pavapo apanguda paingosiwa pakadaro maimanje ndopakazona pane ndopakazoya Mishek chipatiko achiti ndaona panzvimbo penyu paiva pavakwa asi ndimakatengesa wazoya kumba zvitaura asi imimi makadzoserwa mari here sekutsanangura kwazvaitwa kunzi vakati ndinokudzorerai mari havanodzosera mari kozoiti kana nzvimbo inaibuditsa tozodzoserai mari asi mari hapana mari yaka saka tosaka vazoona panzvimbo paona pane imba
ndokwaziva kumboita asi ndimatengesa nzvimbo iya here ndoda kuziva kuti takatamba tatengesa nzvimbo. Munoona tingarambe hedu tichitenderera kana uchitenga land pane zvinhu zvaunofanira kutanga watsvagurudza kuti uone kuti chokwadi munhu ari kutitengesera ndiye here muridzi wenzvimbo iyi uye kuti ane mvumo here yekuitengesa. Handiti pasina chamati mapanana kana mari kana chii chekutanga kuita kutsvaga umboo hwekuti ari kuti ndepangu, umboo hwake hwekuti ndepangu anahwo here. Handiti chechipiri kana amaona kuti ndepake ane mvumo here yekupatengesa. Handiti land yemumusha machipatiko haina muridzi wamunoona ari kutaura achiti ndepangu, haina muridzi anonzi chipatiko anganomira paland iyoyo achiti land iyi ndeyangu saka ndakuitengesa. Chikonzero ndechekuti land yemachipatiko estate land haina muridzi, haitengeseki. Saka matransaction ese amaita ekugamuchidzana mari, muchigamuchidzana, muchinongedzerana, muchitarirana, zvese zviri kunze kwemutemo. Hapana kana chiri pamutemo chamaita ipapo. Saka kana watenga land, iwewe watenga, pane pepa raunofanira kunge uinaro rinotendera kuti zvechokwadi panhapa ndepangu. Kana riri kanzuru unotanga upiwa ka lease. Handiti upiwa kana site plan yekuti stand yako yakakura zvakadai ari mapepa ekukanzuru nestand number. Handizvo but panhu pamunotora nezvapo izvo zvazvo. Kana iri private land panofanira kunge paine title deed. But chipatiko achitaura kudai ka muri kungochinjana mari muchinongedzerana muganhu but title deed racho hapana. Saka taane makore tichiita zvinhu zviri kunze kwemutemo tichingochikora mutemo zvazoita kuti nhasi vana chipatiko vakusvinura vakuti nhaka yedu yakuparara, regai tidzose nhaka yedu yatakamboiendesa yatakambotengesa iyi, vakuti regai tichienda kuna mambo tidzose nhaka yedu. Ko makadii kugara masvinura? Mutemo watotova nezvawoyo, mutemo wakagara uripo as way back as 1983 pakadzikwa mutemo. Asi kuti tingoita shungu yekuti tiite tsvagurudzo dzakakwana kuti zvandiri kuita zviri pamutemo here kana kuti kwete, hatina hanya nazvo. Nyaya yemaland barons inyaya yagara ichimonetsa, inotaurwa mumaredhiyo, mumanewspaper, yekuti munhu wese anenge afunga nezveivuka unofanira kutanga wafunga kuti zvandiri kuita izvo handizonyungura here izvi, handisi kuvharwa here pane zvandiri kuita izvo. Iye zvino tiri kunzwa minista vari kuramba vachingotaura nenyaya yemadhiri emasabhuku aya kuti vari kuita tsvagurudzo dzekuti kwese kwakaitwa masabhuku deals aya zviri kunze kwemutemo vari kutora matanho ekuti zvimiswe. Handizivi kuti vachazvimisa nenzira dzipi kana kuti vachaitei pamusoro pazvo, asi nyaya yatiri kutaura panapa ndo nyaya yatiri kuona iri kubuda mumapepa almost every day. Svondo rapera chairo takaona minofamu rinonzi Gilston kuchipadzo tichizviona hani, asi kuno kwacho tikuramba tichingorwisa tichida kuzviita chete. Maitiro edu ngatirege kuita sekuti hatisi muZimbabwe iri kutaurwa inotongwa nemutemo weCommunal Lands Act. Tirimo muZimbabwe, mutemo iwoyo unotoaplya paland ratiri kutaura nezvaro, iCommunal Land. Chazoipa panyaya yenyu ndechekuti ine divi rimwe chete riri kwachipatiko riri kusungisa Robert Chikukwa. Chipatiko wacho bauya achisungiswa futi. Chipatiko wacho achiti ndepangu pari kushandiswa naRobert. Then mukonza wabauya achitosungisa futi chipatiko wacho naRobert achiti ndepangu. Anozviona? Ayo. Panhu pakati siyana nembichana because mugano wachikukwa taiuziva isusu papa mugano wedu naivo. Saka achikukwa ndofunga ndovakazonopindiridza pedu nepachipatiko. Ndofunga ndakumanda kunyatsokuonesai pachena kuti madhiri ese zvatutaura panapa izvezvo hapana chiri pamutemo chamuri kutaura panapa, hapana chiri pamutemo chatiri kutaura, nekuti ndichangoti Robert ndipe mapepa yako epaugere, Lawrence ndipe mapepa epanhu pauri kutaura, ndipe mapepa ako apa.
mese mavo matadza kundipa chii chandoita kutaura nenyaya yechinhu chisipo bcause proof yekuti chinhu chiripoka ibepa ndoparinotangira. Pane chiko chikuita, pane light riri kuinterfere. Ifoni yako iyoyo wakabata. Saka panotogona kukurukura asi ndigoita zvekunyepa. Ndaita zvekunyepa ndo mosimuka nazvo moita nazvo kuna sabhuku chipatiko obva asvika achizviramba. Saka kuona kwangu zvakanaka kuti dare ndosimuke riuye mumusha machipatiko. Sabhuku chipatiko apa nekomiti yake, iwe Misheka apa, Lawrence apa, vaRobert apa, nyaya yacho yokurukuru. Imi motaura mativi enyu, sabhuku otaura divi rake, vari mumusha otaura ruzivo rwavo. Kubva ipapo tochiziva kuti apa ndipani, apa ndipani, apa ndipani. Nekuti panapa takagara panapa hatina nzvimbo yatiri kuona. Zviri nani tiuye pamunda wacho. Takatarisa munda wacho, sabhuku aripo apa nekomiti yake ye7. Handiti vamwe vari mumusha vachitsigira kuti zvechokwadi panapa ndipanhinga apa. Zvechokwadi panapa pakatengeserwa Lawrence apa. Baba vaLawrence ndo akatengeserwa panapa. Zvechokwadi mapungwana oitomuziva ndiye akazosiyira Robert. Handiti kubva ipapo tochiona kuti tinowirirana zvipi. Takatarisa nzvimbo yacho. Ndikataura ndakagara panapa ndinenge ndichitaura zvekunyepa. Nekuti ndichamislidwa. Ini chandoziva ndechekuti kune village inonzi Chipatiko. Chipatiko ndogona kumuziva ndichiti zvichida mugare wemumusha machipatiko. Handiti but kuti ndizvoti Lawrence Mukonza auya papi machipatiko zvakuda sapo. Robert auya sei machipatiko zvakuda sapo. Kuti ndichipedza nyaya inini sabhuku wasipo ndakunyepa. Ngatiite zvokuti dare ramambo risimuke. Tiunganidze mhuri iyoyo yemumusha sabhuku vacho varipo. Tochikurukura nezvenzvimbo iyoyo. Asi pari zvino panzvimbo iyoyo hapana ari kupavaka, hapana ari kuita any machanges panzvimbo ipapo. Kusvikira tazogara pasi tachipa chisungo chekuti apa ndipani, apa ndipani. Ndizvoka? Saka Lawrence hapana chauri kuita panzvimbo ipapo, Misheka hapana chauri kuita panzvimbo ipapo, Robert hapana chauri kuita panzvimbo ipapo. Kunyangwe vamwe vasiri imimi muri vatatu hapana anoita chimwe chinhu panzvimbo ipapo. Kusvikira dare ramambo marisimudza dare ramambo rauya panzvimbo tagara pasi tozoita chinyorwa chinenge chine maminitsi emusha kuti panapa panofanira kumira sei. Pari zvino ndokumbirawo ndimirire pano tiite urongwa hwekuti dare ramambo risimuke rouya panzvimbo tochiona kuti tinopedza takamira sei tiri panzvimbo ipapo. Mazvita pane rinazoma zezero imimi ndimonosunza dare ina handikwazdati pauda dare ramambo pauda sabhuku nedare rake. Sazvora kuti padare ramambo rakutaurana nedare rasabhuku tochiona kuti ndipapi patinogona kuwirirana kuti tigare pasi. Imimi ndimonosunza dare motaura neofisi. Imimi muri vatatu, Robert, Lawrence na Misheka. Ndimonosunza dare. Masunza dare totaura nasabhuku Chipatiko kuti toda kuuya mumusha menyu negakava riri pakati panhingi nanhingi nanhingi. Sabhuku Chipatiko obva vati musi wakati ndiripo ngatisanganei tionani. Isusu tosimuka tobva taura. Mazvita.